Boy, Ramana. Yeah, heavy. Big up Trevor. Blood Trevor. Ndaziona zvamainditira Kuda ndazvionawo. Mwoyo wenyu ngarambe wakadaro. Ndinotenda chaizvo chaizvo. Ndinoona pekutangira. Ndinotengawo kaupo kangu kasauti nekamafuta zvinondikwanirawo ipapo. But yavari kuchema kuti tutu chimbodzora ipesi. Aiwa tutu takutomera zvinhu. Batako. Aiwa, thanks very much. Sumudza tunyasona. 20 years. Makaenda. Atabo. Saka ichashandei. Zvataura zvetu kugrosari. Mafuta kaupo kamwe ndowedzera nesauti. Ndizvo zvanga zvashota mutengo. Kumatemba. Saka zvematemba tinozviona. Matemba. But yana yauvarira nyale yetu nozviketa. Ko brains mombe osuro. Brains nadzo. Dziripo. Brains dziripo. Nemeans tinadzo. Nemeans zvese. Oh, asuru muichikorimbi mese. Aiwa, kungoita combination. Ndanaona kauya runyanyo lauda. Saka ndati pame ichikorimbi mese. Ngomeitisa combination. Tag team. Pakuwirirana kwedu. Tag team. Aiwa, tinowirirana. Totobika tese titodya tese. Aiwa, efa umana. Saka muita yamunoita ndizvo. Kawani wena. Ibo.